Makadi mama? Tiripo makadi prophet. Ifluent? Hongo. Mbeg menyu mune? Ne winding oil. Urinyazogadzirisa mask. Iyo flu yacho yakaoma kai. Unogona kutozadza vanhu flu pachechi pano zvikaenda nepamwe. Zvino muchembere. Tokumbira mubvise mask yenyu. Bvisai zvenyu. Tese tiri kuzviziva kuti hapana flu. Pana angado here kuti ndimupo wangu anointing oil yabhadharwa? Iyo. Mai vekushamba vasvituka. Mai vekushamba vachamba. The reason why ndiri kukupai anointing oil iyi inyaya yekuti ava havana flu. Anointing oil yavatengai ndeye kunobhilivisa murume. Murume anoshanda kunze kuti ndanga ndaenda kwaprofeti. Vati chii profeti? Havana zvavataura. Vangonditengesera anointing oil. So chikuita ndimuprofiti yenyaya kuti ada kundishoresa nemurume ari kusouth. Saka ndiri kunzwa kuda kuprofita. Ende ndiri kunzwa kuda kuprofita asina maski. Nokuti mava varonga zano ravo. Vakachengeteswa mari nemurume. Ivo nezvikwereti vapesera vapinda muzvimbadzo. Kusvikira mari yestendi yaida kutengwa nemurume ari kuti chienda unobhadhara stendi iya. Ivo havasina kana sendi nokuda kwezvimbadzo. Ndobva vanyepera murume kuti mari yakabiwa. Murume nokuti anondoona ari paFacebook kunana South Africa ipapa akatienda kwaFred. Ivo ndokubva vauya. Vakati zano nderipi? Vakati ndende. Vakati regadza nditsvage zvinotengeswa. Ndatenga ndobva ndanotorwa foto ndoti ndandiripo. Vonoratidza murume voti asi Fred wati haana zvaona pamari. Mubvunzo wangu andinawo mama uri very simple. Ndeve kungoti zvimbadzo zvacho maizvitorerei? Tine zvandaishandisa prophet. Abvuma, uri kundinzwa here murume uri kwauri ikoko? Abvuma mukadzi wako, hakuna mbavha. Ko makadii kungomutaurira chokwadi? Vanopopota prophet ndaitya. Ko makutya kupopoterwa sei? Imi muchigona kutora mari. Listen to this, Radamai. Mari kana iri mumba ndeyedu tese. Haugone kuburitsa mari mumba ka. Wonoita zvimbadzo. 3,000, it's a lot of money. Kune vakadzi vari kuti dainda muchengeteswa kana 100 zvayo. Ndoda ndokuitirei favor mama. Favor yandiri kukuitirai ndeyekuti zvatiri kutaura pano tichazviburitsa paFacebook kuti baba vaone.
It's a favor. Saka, huh? Vanopopota prophet. Ndovaitira favor era. Favor yekuita sei? Hapana favor kamari yakaenda kuzvimbadzo kama interest ndoiwana kupi? Mari haina kubiwa. So favor yatingagona kutongovaitira ndiye kuti vaende vanoudza murume wavo chokwadi vega. Amana munofunga nema hours mangani vasati vapostwa vemedia akubva panapa tingangoti 2-3 hours. So mama favor ndokuitira ndeye kuti budai napa makananga kumba munonamata muri murumu menyu mufanomudza kuti ndazoenda nemaski ndikazonodai ndikadai kuti paanozviona asasochokekani. Fambai zvenyu munoita izvozvo 3 hours dzisati dzakwana. Imi munogona kunetseka kuti ndazviitirei. Hapana mabatsiro avanoita zvikwereti zvavainazvo zvehobho. Chero zvakaita sei kuti vatotenga anoiti mwoyo yavatotenga chimbadzo futi chavatotora. Saka handina mabatsiro andogona kuvaita kunze kuti murume ngaangoita heartbreak yake ega ikoko achiziva kuti mukadzi wandakada ndo zvaari izvi. Marabishi wemunhu. As simple as that. Hapana prayer inobvisa chimbadzo vabereki. Stay away from chimbadzo. Hatina prayer inobvisa chimbadzo. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari 1-on-1 mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.